chirikuitika ndechekudai so I had a story ndaona pa Facebook nasi and I was very touched ninyaya ndaona ndanchiterera pa Facebook and right Madam Boss, you know, Madam Boss, vanga vachiratidza kuti tsutsumwa sitereki panyaya yavo yanga ichiitika yekuti zvonikwani pane munhu akanditi ye ndosaka vanga vasina mwana chii ndosaka vasina mwana so forth andityka right I might not talk about the whole issue andityka but then ndoda kutaura panyaya iyoyo andityka right ndangoti ngandiitaure payoutube because mamwe maigona kuzotadza kuzviona kuti pane chi pane zvirikuitika ndina but my advice is this Madam Boss mwana anobva kuna Mwari a child comes from God and is right for those vano vanenge vachitaura kuti hayo tosaka sina mwana you know what ndombo tsanangura panyaya yekuti kana tichinge zvakafanana kuti une friend of yours and even kana pamapa ma friends pangava pa Facebook pangava pachi don't joke with other zvima deep secrets zvavanhu kana kuti zvima deep issues zvevanhu andiitika nyange ukagumbuka zvinenge you know what chinoitika ndechekudai so what goes around comes around zvaunenge uchitsvinira munhu chaizvo haiwa ndosaka wakazodai ko iwewe zvikazotena zvikauya kwauri vamwe vati ha zvinotena sei tine 5 kana ndine 6 no that's not the issue haisi nyaya yekuti une 6 une 5 une 10 kana tichitaura zvimwe zvinhu kana kuti wagumbuka to the last minute chingotaurawo zvinhu zvinoendera nenyaya iyoyo kana uchiwanzira munhu ungomuwanzira nezvimwe zviri light zvisinei nekuti iye anosvika because sometimes ungochitofunga kuti hamaybe ndiri kujoka chichichichichi but you never know zvinhu zvinopinda muhati memumwe munhu andira right zvekuti munhu ana mwana haisi issue yako iwewe haisi like haumuwanzira because dai vana vaiumbwa andirya Madam Boss vaigona kungoumba vavo vana vototi ushu ndoda kuti hanzi kana kuti mike ndoda kuti hanzi Rosemary ndoda kuti hanzi Kelly ndoda kuti hanzi Jacket andika even everybody can even kuti aikwanisa kuumba chimwana andika but then inhau yekuti mwana anobva kuna Mwari nyange ukada kuita varungu chaivo varungu listen to me very careful varungu chaivo vakanomboda kutraya kugadzira mazai emunhukadzi nemunhurume vachiisa maglasi kuti vagadzire munhu zvikaramba aisi huku andika hukunokwanisa kuchochonisa mazai nemeshini but mwana hakuna zvinhu zvakadaro saka kana tichijoka tichidididika unomuwanzira okay fine wamuwanzira ndosaka usina mwana imhosva yake haumbwika mwana uyu mwana hadoni hatipu daibhozi ndosaka chiona kuti pepe kana uri kulabor panorwadza and zvakatonyorwa nyange mubhaibheri kuti hanzi ucharwadziwa nemimba vamwe vanoti vari kudaro pamwe ivo havatori nawo no I've got two kids one boy one girl and now like mukatarisa kumberi ukoko pamavhidhios angu muchapaona makids amwe andakabuda nawo okay nhasi ndine mumwe musikana ndinaye panapa anodyisa zvisingatomboiti saka ndinondirushe kuti kumunhu uyu sei adyiso nesu izvezvi tarisai dumbu rake dumbu taridza dumbu rakwe dumbiri dumbu rakazvimbirwe kuna ishamwari uri kudya kudai so dumbu raguta iri razvimbirwa iriri uri kuzvifambisa sei ya handi dumbu ndiro razaraisandakuta dumbu razara aziva wasati waguta ndinzire uri kutichikomba uri kutichikwa ndinezonzisa statement rako uri kutiti ndati dumbu ndirozazaya but ndini hanisandaguta saka mudati ndiregedoaandakuta ndimiwo padokutaura napo kana ukaita mwana akadaisa kuti dumbu hanzi ndoraguta ndinhanisa ndaguta makambozvona kupi amen right okay ladies kana vari vamwe vanhu ngative serious fine vamwe vanongoita hanzi nekuti anoenda kubhawa chichichichi ndosaka asina ndosaka akazira nonono you never know zvinhu zvii zvichiitika mukati memumwe munhu don't judge akakuziva kuti munhu anoenda kubhawa asi munhu aristotina havazi vanhu vese vanoenda kubhawa listen to me mumwe anoenda kubhawa because ari kutsvaga kungorilifa mind yake mumwe anoenda kubhawa kungonofarawo navamwe mwanoenda kubhawa kungonodhakwawo kudhakwa hakuna kuchakaipa mwanoenda kubhawa
kungonono mad ndokunobuda nyadzi kutaura kuti business ufamba so vachimba vachidii vachitaura talking business vari kuno pamwe ndo place yavanokwanisa kusangana ndizvo so imimi mungada kujudge kuti anoti anoenda kumafaro haanoenda kuchaunga kumagala kana kuti iye anosangana nevanhu varume anodii anoasociata nemamusician anguva zhinji anopedzera koko haazokwanisa kudini nonono don't judge. This is as name su and kana ma wana utipani shrubiti and gatungu tora nation usually light and dangoti ndingweita ora yo because it's very touched in the one of Facebook and got yes no no gati batra never no gats cannot ban rume wa if we ever my friends never knows no but I'm very sorry about it. I'm a woman. I have to comment. Drink kadzo, scan drink even more kadzo. Chichema. No. Yeah. Right. Session number two. Right. Session two. Mama, ah, we're chaga No. I'm not saying we're chaga chonga. No. Ma. And nice. So. Dagudi. Get. And today, today, ranye ma advice. So today, ranye zembedro my manje. Scan da vanda. Tungo sanga no energy. Ninye yo yo. Scan. Dichiru sanga ninye na vanda. Ah. We got to talk to get this straight and this guy. Thank you so much for watching. See you tomorrow. Shalom.